Taurisai. Mbona mtoto wana? Msuno ya dada hizo. Wanaambiwa karwa kumba. Karwa. Sakanda kama nyandani wa nyumzi wa chichiri na bana chichiri. Ndiana wanaskana wanakomana ili wana wakitebya chiona. Wao ine sana mingi na bara. Msupindo ndakugira. Tuona komana watu wanaskana. Ni komana le komana mninyina. Kuleto. Tangu kwenda shida pale, sasa kwenda shida ndo kama ina kumsiri sasa. Kuchiko chukiti kapana. Sasa ndaga. Ndio kwa pata kwa msugu desa. Kwa mausti ndio njia sababu. Shiba ndio. Ndio yangu kutokuro babara. Ndio msada. Akaitoa ndiani. Akaitoa ndoro ndiani. Iya baba. Uye murora wangu. Yakashizwa babara aranga kuti ndikutokuro izvozvo. Apa watombowisa. Ndinoti musadaro, pandikati musadaro. Ndipo katotanga kutotokiro zazongoro. Mwoyo munhu. Watotukira ndikazobva ipapo ndichichema kuchienda kusvika kumba kwangu. Ndisvika kumba kwangu. Ndanyara. Pamusoro paizvozvo vakambondiudza uroyi. Pana mumwe murume anonzi Zvimbudzi. Vakamuudza kuti iwewe ndiwe pabhureka kuti amai avaroyi vakurwarisa mwana. Vakazondiudza pana Pureshi achida kuperekedza mwana kuenda kuchipatara, hanzi Pureshi nehanzvadzi yake perekedza mwana uyoyo vasununguka vaende kuchipatara. Akati Pureshi akaberekesera. Ninina wangu akabvunza kuti akaberekesewa nani. Hapana akapindura. Akaberekeswa nani? Hapana akapindura. Svikira munina akazoti saka mukuti vati amai vacho ndivakaberekesa mwana wavo. Ndizvo zviri kureva. Akauya mwana wangu mukomana akasvika kati aiyo. Ndatete nemuroora vari kusekedzana. Kubva tangoinyara tagara. Bva vazotaura futi uyo iwowo a7 vachiripo vari vapenyu. Vakati ndimi mamai kana ndakatokutarisai. Handitombokuonai kuti muri yani. Kana ndakatokutarisai kudai takatoenzana. Imi muroorwa iri muroorwa mumushambuka. Kana ndakatokutarisai takatoenzana. Ndiri mukuru ini ndiri mukuru. Razi munongonyepera kuenda kuchechi mahara. Muchipfeka gemenzi muchitenda kuenda kuchechi nenema. Ndakainyarara. Saka musuno wemai manje so ndauya ndakanga ndisipo ndaenda kumba. Ndinotorwa nomukoma wangu. Vakauya vakanditi ndatsvaga huku ndadzishaya kumba huku handina kudziona huku. Ndakaona mwana wangu akanditi amai, ndakasvika mukicheni ndikaona mumba menyu masara huku 1. Ndikabvunza Johani kuti huku iri kupi. Johani akataura kuti huku dziri muno. Ndikati muno mukicheni mune 1. Saka Johani uye akangoti aiwa huku dziri ikoko. Adaro manje kuti huku dziri ikoko. Ivo ndokubva wazonditi. Ivo amuroora wangu. Zvikanzi amai muri kuona huku iyo iri yapo. Ndikati zvikanzi imi mamufanira kuita huku kaindi idzodziye. Inini ndinoita kaindi yehuku idzodzi kufanana. Ndikati inini ndo huku dzangu kadzamuri kutaura idzodzi. Ndabva ndangonyara. Saka inini ndaneta kuramba ndichitukaniwa nomurimi. Ndichiudzawo uroyi ndakaudzawo uroyi pa4. Ndakanasuno ndinechikoro. Saka inini wandikadya wacho ndikashindusha. Ndudzewo kuti wandikukudya inini muroyi ndiyani. Inini vana vangu vacho vakomana vese vakakura vese vadi. Asi ndosonzi ndiri muroyi. Tazvinga muchemberi. Yatinda kusaidzawo. Muchemberi mapedza kutara mai anani mimi. Mimi ndiri 1. Aiwa mwana aipa hama dzenyu. Kwa hama dzangu iko. Vachibere baba womunhu. Murume nyana kwe. Choko makachisa. Kumba. Aiwa.
Ayo, adiyo ndataregazvita zvakomba kwavo saka tingasoro tichada kutsvaga kuti tizomira umba kwavo zvazvati kunenge right Right. komurume wenyu Wakadhusa wewe. padhuze chichienderera Taura yangu ya. Reba baba. Ngoti gaga. Mashoka kutaura namai ava zvinhu zveshe zvetongo zvinotisanganira. Nyaya yake tikandeuti ndakanetsana baba varanga. Kuti ndinetsana nabamnini vakanetsana mudzimai wangu ari manheru. Amangwana makuseni chiti chitatu. Agate vauya kumapasi 11. Ndokutuma mwana kuti isedza baba hostel nakuda nemudzimai wangu vauye kuno kwapedzona. Ava varamba kuenda. Watuma futi munhu unofunga kwatuma munhu kana kwane takafunga ndopatakazofamba tichasi ava ndivakatanga kuenda. Inini baranga bvati amai wose chiri kuitei kuti vaunze zvekutaura hama yako kuno kuya kuda kuita se yakuda kuenda pandafamba. Ndichisvika pamba pabaranga inini vana vaingochema rumunda baranga vachikanda mawikoni. Ndagara pandati sekuru maswera sei maswera vakagara pari. Sekuru vakuda kuti vatange kundipira nyaya bamunini vatanga kundituka chituti chakadzika. Chandakakwanisa kupindura bamunini ndikuti nai bamunini sekuru gate matisedzere kuti ndituke zvandakapfekera hembe. Bamunini ndezera randakapfeka nemumbezi. Ndiverenga kusvika pakudaro. Sekuru vota iye ninge atomuedza ndokuita sei ndakushedza nai baranga ndonyaya here ndasedzera vanhu ndotukane muramo wako. Ndofunga panguva murume wangu anga kusumuka kuenda baranga ndopa wakadhonza kuti unoenda kutaura nemukadzi wako ndofanira kutukana mukadzi wako kusvika ndapedza uri papi uri pano kusvika nzini handimirire izvozvo. Achibuda vachifamba vachienda vavadhonza hembe ndovagaripo wakavapikinimwe. Bamunini vatanga nemutuka ndikati bamunini mundituke ndisati ndamba kubvisira hembe. Kandarovana nabamunini vaiti vangani tiri 2. Mukomo haana kuvarova kana kuvadi inini nabamunini takarwa tiri vangani tiri 2 kusvika tanetesana. Bamunini vangoswera vachitukana ini pandabuda ndikati kupedza zvisi rega nditizi ndiende kupi kurukova. Ndofunga ndisati ndaenda kurukova amai ndobhama ndopa vakasvika vapinda mabamunini vamuvundikira bamunini vachichema achiti amai Austin mandikukwadzisira mwana wangu amai Austin vandati mama nyaya yangu nababa aranga haina mimi mukati. Ndeyangu nababa aranga inzwa chituti chiri kutuka baba aranga. Imimi mama munofanira kupinda pakati pangu nababa aranga moti baranga agara apa amai Austin gara apa mubvunza nyaya yaitika tikutsanangudzirai. Agati vatisedza vari pano munhu mukuru vari kuziva zvese zvaitika. Saka ndomamirira akaita nyaya yacho zvimwe zvakunuka izvi hatingataure zvemunhu asipo. Kasi kana ndichitenda kuti nhorwanda ichitaure ndoitaura but ndikutaura mavambo enyaya zvamai manje yavo kuti ndakavatuka mai manje. Agate vanga varipo. Pamusoro yangu kanzangu inoita nyaya yeuroi yatibvunza kuti makazvitaura here? Handinambotaura nyaya yeuroi. Ndaitaura nemurama wangu Febzone. mutikake chinganyama vatikake chipowani ndikatibvunza kumusha kwacho bhozi toona kuserotenderera bhozi nifamile mzvainoenda inoonotendera tendera kadii ndikatombosvika kuchi kumba bhozi munhu kana achinhoina kuona munhu mukuru asvika pokuda iso zvinenge zvakaita sei saka uchinza kuna baba wacho kuti zvataura nemwana wenyu munozvizivawo here totangirepo kuti ita sei pamusoro mama gore rapera akauya mwana achitaura shoko rokuti ndaudzwa uroi nemuroora. Ndakatumira shoko rokuti mukomana wacho mukuru ari muno uyo yakuno nevanina vako vese nevaroora pamba pangu padhuzapo muna mupfuromo. Akaramba kuuya muzukuru wangu nomukadzi wake. Nhasi mwana wangu adzoka zvakare kechitusa izvozvi achiuya kumberi kunotaura kuti baba ndozviripo ndakakwira dare kwamambo kuti ndinzwe kuti upenyu hwangu hwandokuramba ndichitukwa nevaroora hwakamira sei. Ndikati aiwa inini ndichauya pandazogotora mwana wangu uyu mukomana kuti handei mwana wangu mukomana gore rapera racho raakauya uyu musikana achitaura mwana wangu uyu ndahandinaye tichiwirirana nemwana wangu mukomana kuti ngavachiuya vazukuru vedu vacho vana va7 vari vese vakomana ava nevakadzi vavo. Mukuru wacho akasvika pakutaura ndokutonzwa mashoko izvozvo kuti akataura kuti kumhiri handiendi. Ndizvo here mubana wangu?
mapedza gaitidzoke kuno muzukuru zvisava nasekuru ndizvozvo ndakariudzane shoko iroro ndinobvira nditaura shoko iroro kushedzwa apa tisatatangira zvomubvunzo kunzi ayo pavakashedza vachitaura kuti amai venyu vauya kuno vane nyaya yavataura ndofunga ndakavapindura ndakati vakomana ava ndavaudza kuti handekwazi ndomusi wacho wandakatoenda inini vakatondipindura ava nasekuru ava vari pahovho nezvidhino vakati saka iwe kana wauya uri wega kuti tinotaura chii nyaya yacho iwe tauri vaning'ina vako ndikati vaning'ina vacho kandivava vanenge vari kumutsiridza nyaya dzacho vanenge vachitaura mashoko asiriwo amai ozotora nyaya dzedzita dzavo vari kuramba kuuya inini ndakaenda asi ivo ndo vasina kuita se vasina kuuya adika kwete kuti inini ndakapindura muromo wekuti handiende pana sekuru ndakaudza hani muromo apa musipindura mubvunzo osekuru kuti wakaramba kuuya handina kuramba ndakatoenda ndikavawana vari pazvidhina ava ndakatovaudza ndikati baba aranga ndamuudza nobheti ndouya ari apo paripo apo kuda uya ari apo johani ari apo asipo ndiani ndibaba aranga ndiye wandati handei kuno ndiye asina kuuya muzukuru nyanzi takauya akuti akauya akakuonai ndizvozvo kwete chief pawakauya pazvidhina apa kwanga kuri kutoya kotaura nyaradzo dzababa wavo kwete zvemashoko kumwana wangu uyo ndikadai ndakamudaidzaewe mumbobatsira baba mwana wangu uyo ndikadai ndakatomudaidza kuti muzukuru yauya uya anambobvira auya usokutaura kwaari kuita paakauya pahovho ndikutotaura kuti ane nyaradzo dzababa pamusoro ambuya ndanga muchitaura imi kuti kanditsana nababa munini pakatangira nyaya vamunini vacho variko sei vasina kufunda kuuya mukomana chakonesa munin'ina wenyu kuuya kudare chii handisi kutoziva ndiye akarwisana nomudzimai wako handisi kutozivawo iye haana kurwisana nomudzimai chete iye ndiye aitoda kutorwisa isusu kubva umusi iwoyo hatitoonana hatitotaudzana kusvika handisi kutozivawo kuti makombi amai venyu ndo amai venyu vanopenga here aya pindurai nekuti vanopenga kana kuti havapenga womukanoti kwete handiti saka mutaura kuti zvakutsanangurira changamire nini zvakutsanangurira chifi matoka vari kuvhengera bre daivonga kuri kwokuti zvazvichikwanisa handiti vaigona kana kumbowana munhu anoenda kushedza agate vauye pano unonzwa kuti pane munhu akatuka here agate vanga varipo agate ndo akatotishedza kuti tisvike pakuenda kumba kwababa aranga asi pano zvakutsanangurira matoka amai venyu pamusoro pano vamwe vanoziva nyaya vari mukati vaedze kuti jekeserawo norumwe rutivi amai mukasonzako pamusoro inenge munyina waamai moto asarei ndevhina nyaudu ade evhina nyaudu pane pavakamboya tasangana kunhamo kumusha sisi vakataura vakati mararamiro andikuita nevarora asiki sisi vangu vakuru anonzi amai muriwa vakataura vakati nyaya ita kuti igadzirise pano ava sisi vakabva varamba zvikanzi ai wakakungotaura chete kuti hama dzangu muzizi ndo mararamiro andinoita nokuti nyaya yakanga yataurwa pano muroora ndianokwana ndipekedzana ukaitika nhamo kumusha kwedu saizvozvizvi ndiwandee ndiinayo saka ndienda kuzongofamba ndiri regani asi sisi vakatomboshaurirwa nemurooro vamukuru varipo vakanzi ndizvitaure so zvamuri kuita pano muroora achiudza sisi vangwa zvokuti bangura vasara vakubvunza sisi vakataura vakati kuriva kuti vana pamunenge tanati zvezvikomba pano zvandisingazivi zvatadza kutaurwa nemuroora wako nyaya yakatibata zvokuti anga achinzi asevheni vanga vanetudzimwevokangadai vakatobata kana demo rikatema pamusana pemashoko emuroora atidziwe kuti akanga aida kuedza kutaura kuti saka dzakawanda nyaya dzokuro idzo zishuwa dzakatamika zina simuno vakudziita se vakudziramba andikuda kutsigiro changaizi ini ndiri kuti mashoko iwoyo sokada akabuda nombo wokuti akauya msisu kutaura kuti ndo zvandikuitwa nemuroora ndatombofamba naiwe namudarangwa zvisati nachatekawana
Mauto sababu anoroa shule. Chokani. Na mnorora ngani mto. Kizarora. Karibu kunzana na ndimega murora ile mase. Ndamsoresha ngani. Abantu udahongana uchikwete. Andisi. Kuti makomadungu yamese muri 6 aro wacho chingonzana ngamayo uroi. Ngamire zvinonetsa kuti nditi munhu ari kumba kwakande kudana ndamamari. Ini zvinhu zvane ndisingazivi dzimwe nyaya dziri kutaura pana pachangamirira dzakatoitwa nemamwe warora kwete neni. Ini nyaya yekuti ini ndechingonzi mukuru chingonzi zvese zvese zvingoya kwandiri ini kutaura chokwadi changamire dzimwe nyaya dzataurwa pandina kana chandakataura naamai zvamwari chaizvaizvo. Ndikubvunza hangu kuti komadungu yamese muri 6 kana 5 watongonzi aiwa tese takananga mai uroi hande tunobvunziwa. Vazokuona pavanhu 5 vozobuda munhu handi zvichikudini mutungamiri pamusoro ipapo changamiri vachitaura kuna sekuru avayapa ndanzwa vachiti varoora asi mukati medare tanzwa kuti muroora hamedi kuti mungapatsanangudza here sekuru sezvo imi ndima mbududza muromo kuti varoora asi mudare tiri kuona muroora 1. Tiri kuzvinzwa changamiri. Kutaura kwemwana wangu kwandaida kuti vese vauye varoora vari mumusha inenge ari magariro avari kutaura kuti inini hakuna ari kundibatawo zvakanaka. Asi unenge uchiti sevazukuru nevakadzi vavo vakwanise kuuya ndini sekuru wavo ndiripo magariro amuri kuita naamai akamira sei. Ivo mai ndo vanogona kunge vachiziva semugare vari kugara kuno kuti inini wandiri kunyanyopesana naye ndinhingi. Asi nekuda kwokuti ivo zvavasina kuuya zvizhinji ndiye anoziva mwana wangu nokuti ndiye ari kugara kuno. Kusauya kwavo kwakaratidza kuti zvimwe zvinogona kuitika inini semunhu ndirisiri kuno ndinogona kusaziva zvakawanda. Sei tabvunza kudaro tateera muromo wamataura imi kuti varoora ndosaka takubvunzai apa pakuti varoora tiri kuona muroora mumwe chete ndiye apinda mudare motijekeserawo kuti sei azobuda ari muroora mumwe chete imimi baba mataura kuti varoora. Nditsanangudzwe ipapo pavati varoora vanga vachiedza kutaura kuti uyu mwana paakachiripota akada kushedza mhuri yacho yese kuti vaida kuraya vazukuru vavo musazoteedzera zviri kuitwa neuyu. vanenge vada kunanga kuti nhingi uya kuno asi vakati mese uyai gungu. Tikada kutarisa mudzimba umu vazhinji tinovaroora ipopa pamenye matopindwa futi muri kutozviziva kuti zvinoitika nevaroora izvozvi kungodhonza zvedu nguva tichitaura kungotaura kumisha medu zvirimo izvi. Muroora kana agara mushe anotoita mushe kuno zvese. Kana ndimi wamaimi sei amai atiparoora ati muri 5 ndikutaura kwaiti sei vananga imini kumwe kwese kuamwa fuwa wasiya vakuvengai sei mwana utanye uhoyi mwana utanye uhoyi utaura chinyanya ndanya yokurowana chete vamwe ndo vangatipedzere nyaya ndosandabvunza murume wenyu kuti amai wenyu akupenga vakatanga rini vakatanga rina handidika mashoko euroya avakomanga nanguva achitenderera parisai makosa yanonguva achitaurwa ndimurora ndinanga uroi rosva aibvuniwo shangamira
pamusoro ndiri pane mukomana iyo awa ndana mai vako vari kutaura mazuva aya yakapinda namuzeve dzako here yekunangwa kwaamai kupumwa uroyi kutaura naamai ako pamusoro hongu kana kuti kwete hauna mbobvinzwa amai ava vanga vachitadza kutaura zvimwe zvinozvikonzero zvokuti uyo muroora wanga wakamutemba kuti ndiya wandinofamba naye mese mandinofamba saka zvinhu zvese zvizhinji waihaidha kuseri wachiti izvo ndingaburitse gure iri because ndinoshaya kuita sei ati zvichiwaita sei zvichiwarwadza ndagara ndibva kudzosai mashure mushana nayo shamwari mukadzi wako right paakahwa nomunin'ina wako vanga uripo ndanditoripo right vakanetsana chii kuzoti vazowisirana basi hapana chavakanetsana chakaitika ndechekuti akanetsana nemukadzi wake munin'ina wangu vanetsana nemukadzi wake ndofunga usiku hwekutanga mukadzi haana kurara pano nyaya yakazoita kuti zvisvike kunobatana nekwatiri yange iri nyaya yekuti mukadzi wake paakatiza akanorara kumba kwaamai arara kumba kwaamai makuseni ndobva taimu yakauya agate iyo agate vachindishedza agate vasati vatanga kutaura ndopaakatanga kutukana zvikanzi imi ndimukufurira nokuti ndima pamukadzi wangu imba yekuita sei yokurara nguva yakasvika amai ini ndii ndakavabvunza ndikati muri kunzwa here zviri kutaura mwana wenyu imi mupindurei kuti mukadzi wako arara kupi arara kumba kwangu ipapo havana kupapindura uyu ndobva aramba achita sei achitukana saka ava ndopaunozotiko iwe uri kunditukana uri kunditukanirei ine mukadzi wako haana kurara kumba kwangu nyaya idzi hadzisi dzangu ndosaka ndanchiramba kuya kupi kuno ndikati murehwa inini ndaakubva panapa ndangokuudzai paipai kuti muri kundishedza uyu ndagara ndomuziva kuti ndo munhu wake kuti kana aita nyaya dzake anotsvaga kukusiyira chi nyaya ndokubva ndabuda ndakuda kubuda ndichida kuenda kurodhi ndopakandisverera kundibata here ndopaakadhonzwa nemwana wake mukomana zvikanzi kumuri kuvabatirei ndobva adzoka futi kechituvu zvikanzi iwewe ndiwanga ndichida zvese zvangandiita zvese zvindandichidani ndandichida iwewe ndikati ko unoda inini pakudii zvikanzi uri kuona mukadzi wako ari kundirova ndikati oraiti iwewe mukadzi wako po mukadzi wangu paakurova iwewe po wamutuka wambondikumbira here kuti ndakumbotuka mukadzi wako zvikanzi hazvina kana basa ndobva atotanga kutotukana futi ani inini chandikangogona kuita panguva yakandibata ndakamusaidzira ndobva aenda kudonhera ndobva ndabuda pamba paya ndikati murehwa ndozvamandishedzera izvi ndanchimbokuudzai kuti handisida kuuya kuno nyaya dzese dzinoitika pamba panapa dai itiwe nababa atinashe dai itiwe nafebzoni dai itiwe najohani amai vanopedzera kukonesera nyaya kuna kwandiri saka inini zvandakuita uyu handisi kutaura naye ininiwo ndakaenda kwasabhuku ndikaenda kwasabhuku ndoda kuziva kuti chanditukira chii imi agate muchange muripo makamirira ndimanzwa kutuka kwaitwa inini nemukadzi wangu panyaya dzakisingazivi ndabvunza kuti amai dairaika kuti zvomukadzi wako haana kurara kumba kwangu arara kumba kwangu saka amai varamba vakanyarara ndobva ndatobuda pai akaswerera achituka ndikatomboenda ndikasvika kwashava uko ndikavashaya ndabva ndata zvanguramba achitombi ndikaendibude pamba panaka ndiende kunyaruya pandikazodzokawo ndopandikanzwa zvichi mapindura ini mubvunzo wanababa matopindura zvakwana tichiona nyaya iyi iwe mukomanawo ndimai vako handitapo vari kutiwo mudzimai wako akavananga uroro iwe amai vako vanangwa muroyi nemudzimai wako ana sekuru vako varipo vakatombokudaidza ukakoniwa wega kuenda uko nhasi ana sekuru vauya munomudai naamai vako nemudzimai wako uyo mudzimai wake wako haana vabereki vake ati iwe murume wako iwe murume wake otherwise ndiwe ukatomirira sechi aiwa egatinzwe mbonzwa patoda kuenda saka iwe handi mudzimai wako here muridzi wake ndiani mudzimai wako atuka amai avo kana kuti anongedza amai avo uroyi ana sekuru varipo ana mai vako varipo unotiwo kudii iweyo dai ndakazvinza
saka ukuramba kuti imbonzwa rozi dare rinoendere kuti mubve muno muchiyanana ana sekuru wako ava kapa muchibva muno vanoramba vari ana sekuru mai vanoramba vari mai vanogwa vaisi simbi vanogona kushayika mangwana chai ipo panhu pakamira saizvozvi saka isu kana tiri muno tinenge tichida kuti vana sekuru ava vana mai avo namai vako chaivo ivavo muende kumba makayanana. Asi zvinoita here kuti ndotambira mashoko andisingazivi handisina kunzwa saka toti amai vari kunyepa aiwa ini handimazivi mashoko uyu haagoni kubvunya mashoko iyoyo nokuti ari kuziva kuti uyo mudzimai wangu kana akapiwa judgment dai chiri chokwadi chokuti ndakavanzwa vachitukana hakuna chinombodiremera kuti nditaure kuti zveshuwa vakatuka asi ini handina kuvanzwa vachiita sei vachituka. Makomi anditoanzwa mudzimai akataura kuti iwe ndochamiriwe kuhama dzako aiwa inozvimirire kuhama dzavo panapa tauya ndavaperekedza tiri tu sekusunga vakadzi murume wati ndauya nemurume tirege kutya kutonga nyaya kuti muroora uyo haana vabereki wake. Munhu akatokwanisa 18 years kana akapara mhosva parodhi anongosungwa angazopikirwa nani. amai makarwa handiti nababa munini wenyu pakurwa tinozviziva kuti vanhu munenge muchiita sei muchirwa pane pachitauranwa mazwi akanaka here kauti akashata. Aiwa tati kana vanhu vachirwa isu tinoziva kuti panorwa vanhu vanenge vachitaurirana mazwi akashata vachitukana vachinongedzana. Saka imi matenda kuti makarwa zvechokwadi endi mataura makati takarwa kusvika tanetesana imi muno muroora mumusha mate zvaro haisi kutaura chiitiko chakaitika. kaza maiziva mumira tikudze kwete kukutendererai mukuona amwene wenyu vari kuti imi mafananga uko ndozviripo mhosva ibvumiwe asi munhu anotoenda kupika uchiramba mhosva handiti makasunga rini muzeunoita makamboenda kunana sekura mukati menda nozvipedza kozi munaona masina ino nokumbira kunana sekura nasekuru nyaya yekutaurika iyi ndizvinyatsoinzwisisa makati menda nozvipedza akati aiwa handingamboenda ukana basa purpose yakutarisai kuti muende kunana sekuru munotaura nana sekuru makatoti atenda muzvipedza hatingamboenda tinovaona kudari iko mukatichasangana kana nyaya iripo chindazita use auzaziva kuti maungano wake danga iye atinyazoziva aifanenda kuna asekuru vake kana pandinotukaniwa pacho anenge aripo anorohwa mukatendera tita toona kudhara vairi kuenda mukadzi wake nomurume ari pakadarisaaawe shamwari waibvuma kurohwa mukadzi wako nomumwe murume ukatarisa handimukona ndizvozvi ndandichizviziva kuti nyaya dzese idzikaidzi haisi nyaya yevava asi nyaya yekudzoka kulani pese panoitika chinopamba pese da kutaurira chokwadi muno muchangamiri panoitika chinopamba pese kudai chingatadzwe nemining'ina kana dai chingatadzwe neuyu kana neuyu ini ndinopiwa mhosva isiri yangu pakuenda kutakanutsa kuti haya regai kudaro ndopandirikuenda kopiwa mhosva isiriyo. Saka tigaroziva kuti ndozvatovapo panapa nokuti zvanyatsobuda pachena. Kana mhamudzi wako kavari kutaura kuti pese panotukwa iyo hande zvandisingaziva inini ndokuzoregerera mukadzi wangu ndichimutituka amai avo vakabereka inini
iwe ukabhadharira mhosva ukabhadharira mhosva yekuna mai wako ichodzanin'ina wako patiri kutaura izvozvo vhireji rese hapana asiri kuziva kuti baba rangaitukana asi vanhu kana viri pakati pevanhu vachitidziona kuti zvo haikona kudaro kundoita sei zvekumba zvakasiyana panapa isi chatachinjira zita machiziva tachinjira kozvinoni ndakapinde mhosva isina baba here vari kubatonga musha kwatei baba wako anonzi aseven iwe uri mwana waaseven wakaudza handisi kuzvizivaakazotauhanyaya bakuzvipedza izvinoda kutisungira iwe bhozi wababa haisi nyaya yekuti kuzvipedza changamatope bhozi nyaya inenge kwese bhozi kutokubvunza kuti waya nani toitoziva kuti murukwana munhu agona kuchinza baba wake kuti baba pane nyaya iri kutaurika bati yanenge yatova kudaro chindiperekedzai munondinzwirawo asi vangoti aiwa handingamboenda unodza baba hai ndatova baba indozvipedza izvokubhadhara mai wako amonga zvekuvananga uroyi uchanudza baba wavo ndokutatonati tikapava mhosva iyo ingatotinetsa iyoyo ndakubhadhara mai wako togona kuwirana nasekuru wako plus mangwana uchagona kuziva kuti kana patadziwa chinhu pane kunotoendwa usati waya kuno kudai nana wativana nasekuru muchitowirira una baba wako chaiva ndova mukwasha wevava iwo hausi mukwasha wevava nyaya yanga isiri yamaiamasvika musati 21 tinoziva kuti mombe yavo yakwa mwabhadhara mombe yavo vananga uro 21 December atenda nozvipedza handingambotsvaga baba baba ndovadii handingamboenda kwavasekuru ndovadii ndababa ndo baba wachewo takupa baba wako chibhadhara amai vako oda usiri baba datsvaga baba wako Oh yes. Mungu mwati kama deda mswashi wata mama. $45. Mungu mpesa ndapeza naira men. Usidi ya kigambi $45. Alisema ndio matanga kuda. Kasunda kundo maminutes unayatora wabhadhara complain after June. Maminutes anongonzi ndukumira maminutes usina chavaita ukukumbunikidzwa panyaya dzandisingaziva pakumbunikidzai papa kuti kutorinaitwa nokuti nyaya yandiziva auizive asi musatandarena changamira ndisi kuti ndikutandara kana wapa judgment maminutes yenyu mimi amuchazoda seri kwa 21 muda kuramba judgment irambe aiwa ndinoda kuramba ukumbirawo kuti mwana wangu ari kuramba zvake nokuti mhosva chiwaibvumi nomunhu izvo musene ndaenda kumunda kwasisi vangu anasisi mwana wenyu upi bozi tukana motambura iyei mwana wangu uyu muruno ndaenda kumunda kwasisi vangu akasvika sisi vangu akandaura kuti dhunduru iri neriri vana vakagovana inini ndakapuwa apa vana vega vega vaenda kunogovana munda varidzo munda vasiku hapana chinhu ino panyaya yemunda nonha kubatsirai bhozi munda usati wakwanisa kutongiwa nevese ava vachirapenyu kana iri nyaya yemunda kana vakatopanana munda zvokuti vapanana vega ava vasingaziva vanga vatosiye munda usi wavo ava kana zvatonetsa kana ndana kupolisi kana kuti yakunoda kuti aii ava vasati vaane minda bhozi minda muchiri wa7 za7 vasiya mukadzi wake achiofuna kubhenefita pamunda wake ivo ngavaende kuna sabhuku vanopiwa munda kana da munhu uya kupinda mudhunduru saka chite chimwe chete Placed Faraji.